Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa. Tadzoka zvekare nemamwe messages pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 43 years ekuberekwa. Nai zvinoitawo here zvandiri kuda kufunga izvi kuita. Komanashi ndakaramba nawo nemurume wangu mune zvakanaka. Inini ndini nyakutomupa gopuro paya kondainge ndatoona kutoti munhu uyu hakuna kana kwaari kuenda neupenyu hwake. Saka ndakabva ndatongoti zviri nani kuti munhu ndinge ndichimuramba uyu. Saka ndakabva ndazoramba murume, but now murume wangu ndava kumuda back. Ndoita sei? Ndanga ndafunga kuti ndinge ndichimuendera kun'anga. Iye he is married already. Ndakatonzwa kuti mukadzi wacho akatobatira hanzi atori nepamuviri. So I've been thinking of this lately. Apa ndiri munhu wekuti ndinotonamatawo, and ndinoti kana ndikazvifunga ndinobva ndatotanga kutonamata ndichikumbira Mwari ruregerero. But as the days are going on, I've been thinking about it even more and more. Nezera rangu iri kuti ndinge ndichizowanawo murume anokwanisa kundibata bho sezvandainge ndichiitwa nemurume wangu zvinokwanisa kuti netsei. Why ndiri kudaro? Because so far ndapinda relationships anokwana iwo kuita 4, and out of all the relationships ndakazobudamo relationships imomo ndashungurudziwa uye zvekare having been cheated on, in which murume wangu ainge atori bho, aindibata zvakanaka. So handizivi kuti ndoita sei. Kana vamwewo veukama vandakabvunza vakanditi kana muchikwanisa mutai sekudaro. Handiti uyu murume wenyu here, tinozongotangirawo ipapo kuti iye anoda zvipi, anenge ava kuda muri vaviri here kana kuti. Saka sister yangu inotondikurudzira chaizvo, ichitonditi shandisai mishonga yemisisi, murume uyu ndewenyu, ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Ndozviita here izvi zvandiri kuda kuita. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Komanashi ndakabvawo mukuroora, kana kuti again nditi ndakabva mukutizisa, and ndatova almost a month kubva zvandakabva mukutizirwa. Nemusikana wangu uyu takasanganawo pasocial media. Takati tasangana pasocial media paya ndobva tataurirana. Saka there was this other day ndakamufonera mukoma painge patori pakati peusiku, ndobva atodavira call. Ndikatoti were you still awake? Akabva anditi iwe usiku I struggle a lot to fall asleep. Ndikabva ndati indava. Akangoti it will disturb everything, I will tell you later on. Saka akachizondiudza Mushure Mekunge azuya kuno kuSouth Africa. Ipapo pandakangomuudza hope dzandainge ndarota, akabva atonditi nditumidzire mari izvezvi ndiuye. So ava kunoko ndipo apo paakazonditi ipo paya nekuda kwehope dzawakarota. Ndakatozviziva kuti kana tete vangu vakangogara vazviziva kuti ndava nemunhu wandiri kufambidzana naye, that will be the end of our relationship. Ndokusaka ndakati kana ukasanditumidzira mari ndava kutotsvaka kwekuti ndinotizira ndikatoenda ndikanoroorwa. To my surprise, munhu wangu uyu paakauya mukoma, ndakatoona kutoti ainge achitori musikana ainge akakwana. Saka ipapo hope dzandakarota, ndakarota umwe mukadzi ainge akamira padho, ainge akasunga dhuku, chidhuku chainge chiri chepurple. Akabva ati kwandiri, iwe usiyane nemwana wehanzvadzi yangu, otherwise ndinokutumidzira zvinhu zvangu zvikakurova. So ndakati ndichiri kurota kudaro, ndakabva
ndakatotanga kumutuka mukadzi uyayo ndichimuti uyu mukadzi wangu. Ndokubva ndazoona kuti kumashure kwake mukadzi uyu kwainge kuine rimwe zimurume rainge rakamirako kumashure. Zimurume iri rainge riri zigiant, uye zvekare ndakatanga ndafungidzira kuti rainge rakabata danda, but ndakazoti ndanyatsokutarisisa ndikabva ndaona kuti rainge risiri danda kwete, but yainge itori sikarudzi mukoma kuita zesikarudzi, rainge rakakora kuita kunge muti. Ndokubva mukadzi uye abva ati uyu ndiye murume waCynthia, not her real name. Ndakabva ndatanga kunetsana naye murume uya. Pandakazonomuka ndainge ndichinzwa kutemwa nemusoro, ndokubva ndazomuudza Cynthia uyu, akabva ati tumidzira mari, otherwise you are going to lose me. Nekuda kwerunako rwake ndakabva ndamhanya pamukuru, ndikabva ndatotanga kutopresa maorder paya, ndokubva ndatobhadhara order yangu usiku ihwohwo. Then she received the message mangwana acho makuseni mukoma akabva atoenda, ndokubva atonotora mari akabva auya kuno kuSouth Africa, tikatotanga kutogara tose. Zvino herino dambudziko, akazoti auya kuno ndakashaudwa kani navatete vake, ende dai vanga vasiri amai vake, zvimwe kuda angadai akatodzokera kumusha, because vakabva vazonoudza mudhara wake kuti inini nditori bhinya rakavabhinyira mwana wavo. Vakatomboti varoda kuenda kunondimhangarira kumapurisa. Saka nyaya iripo ndeyekuti ambuya vangu ndo vari kutongomira neni, because my wife's parents, they are no longer staying together. Ndo vari kungoramba vachinditi shinga mwanangu zvichaita. Mukoma ndakasvika pakuvaudza zvose zvinoitika panguva iyo yandinenge ndichisika bonde nemwana wavo, in which it is something that I never thought I would do, but nekuda kwekuona kuti hakuna uyo wandinokwanisa kuudza, ndakatoenda kune umwe muprofita akanditi, iwe zvivindi izvi uri kuzviwana kupi zvekuti uri kuda kuramba wakashinga uine mukadzi wemunhu? Unozviziva here kuti uyu wauri kugara naye anotonzi mukadzi wemunhu? Ndakabva ndati mukadzi wemunhu munoreveiko, because ndakamuwana achitoripo munhu uyu. Zvikabva zvanzi izvozvo hazvina kana basa, pane mweya wengozi urimo mudzinza. Zvino mweya uyu kana ukazotarisana newe uchazozvigona here? Pari zvino hangu ndiri kungoti chichauya chichatanga neni chisati chanditorera mukadzi wangu. That is what I am telling myself. Saka nemukadzi wangu zvinoitika panguva iya nekuti tinenge tichisika bonde, dzimwe nguva ndinoti ndisati ndapinda maari mukoma ndinokwanisa kutoshaya sikarudzi yake. Ndinoti paya ndichitsvaka sikarudzi yake ndinotogumisidzira ndava kuita sekunge ndichabayirira kusimu 2 ndichingotsvaka chete, zvekuti iye anozotovhunduka kuti ko muri kuitei. Pazvakatanga kuitika zvinhu izvi mukoma, there was this other day tainge takatorelaxa zvedu, ndainge ndisina kuenda kubasa ari masikati, ndobva tatanga kuita mutambo wedu. Saka ndakabva ndachizotanga kumudya sikarudzi yake. Ndakati ndiri busy kudaro ndopandakazongoona kuti painge pasisina chinhu, ndokubva ndamuudza. Akatotora glass, but achinotora glass akatoti kwainga 1 iyi ndiri kuzvibata 1, but mukoma inini ndaiti kana ndakamutarisa ndainge ndisingaoni chinhu. Chimwe zvekare ndechekuti mimba iri kuramba kubata mukoma Nashe. Zvinoitika paari ndezvekuti paya kana ndichangobva mukurasa mbeu maari, mbeu iyoyo mukoma inoita sekunge inoita zvekuflashwa ichibuda musikarudzi make, inobuda yose zvekuti kana ukazorara naye zvekare anotoita sekunge munhu anenge asina kumbogara arara nemurume. Uye zvimwe zvinoitika ndezvekuti ndinongoti kungopinda maari ndobva ndatorasa kurume less than 2 seconds, but uyo haasi mukadzi wekuti ndiye wandakatanga kugara naye. Ndakatombogara neumwe mukadzi before zvekuti aitosvika pakutochema ndichingokwesha chete ndiri pamusoro pake, but uyu zvinotondinetsawo kuti ko chii chinoitika kwandiri. Ende like ipapapa ndichitotaura nemi kudai ndiri kutambudzika zvisingaite. Fungai kuti nemapisiro akuri kuita
mukoma hazvingoiti hazvo, dai zvaiita ndaikutumidzirai picture remabhora angu ndakatochekeka kutaura kudai, uye zvekare nesikarudzi yangu paya pakatsinga kepazasi pesikarudzi pakatochekeka. Izvi ndo zvinoitika pose pandinenge ndasika bonde nemudzimai wangu. Mazuva ekutanga taiti zvimwe kuda kuchengeta bvudzi riya here rekunzvimbo kwakavanzika. Nemudzimai wangu takabva tatanga kumeka sure kuti after 1 kana kuti 2 weeks tinobva tazozvisheva. Kudzamara nawo tava kutoita zvekutoshandisa makrimu aya enohe, but mukoma nashi ndinongoramba ndichingochekeka. Mushure mekunge ndasika bonde nemudzimai wangu, anoita sekunge mukati mesikarudzi make mune reza dzekuti dzinenge dzichindicheka panguva iya yatinenge tichisika bonde. Ndinongoti kungonopedza kudai ndinobva ndatanga kunzwa pain, but pose apa ndainge ndisingazokuvari kumabhora uku, but now kunyangwe kumabhora ndotoona kutoti ndakatochekeka. Takatomboti zvimwe kuda ESTI ndokubva tatanga tamboenda kuchipatara, zvipatara izvozvizvi zvehurumende, but takangopiwawo mishonga iyo yatakanwa. Takati tapedza kunwa mishonga iya tikati zvimwe kuda inhau yekuti taita zvinhu zvakachipa, handei kuprivate. Ndokubva taenda kuprivate mushure mekunge dambudziko iri raramba richingodzoka. Kuprivate kuya takabva tazonzi tinge tichinotenga mimwe mishonga like maantibiotics kuclicks. Takatoenda neprescription ndokubva tatenga paya, but dambudziko iri rakangoramba riripo. Ndokubva tachizonzi nadhokta uya patakadzokera kureview tiitwe matest akasiyana. Takaenda kuLancet mukoma nebepa riya, ndokubva vatora matest. Mukoma nashi Lancet inodhura zvekudaro. Apa rainge riri zikulist rematest. Mari yakabuda ipapo nanhasi uno inondirwadza. Matesti aya ose akabuda ari negative. Saka now handitombozivi kuti chirwere chakaita sei chinokonzeresa kuti pose paunosika bonde nemudzimai wako unge uchizochekeka sikarudzi yako kudaro. So handizivi kana variko vakambosangana nazvo. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma kani, zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa apa hanzi vatete ava dzimwe nguva kana ndikava unblocka hanzi vanonyora mamessages. Kana vanyora mamessages vanobva vadelita ndisati ndaverenga. Haya, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, chitupa changu vigai. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri musikana ane 24 years. Saka ndava ne 4 years ndisingazivi chinonzi kiss chari kusangana nemurume muimba yemukati. Chikonzero ndechekuti mugore ra2020 pandainge ndiine 20 years ndakadanana nemumwe mukomana aiva nemukadzi ndisingazivi. Takarara tose. Akati zvuko uchiri mhandara iwe, akabva atanga kuti sorry ndine mukadzi, ndipo paakandiramba. Saka ini ndiri kutya kupinda murudo mukoma nashi. Pain yemujolo inorwadza kani, kurambwa nemunhu waunoda nemwoyo wako wose. Apa ini handigoni kudanana nevakomana 2 nguva imwe chete. Hama neshamwari vari kundiseka. Hanzi sei usina mukomana, iwewe unenge une spiritual husband. Asi ndinonamata mukoma nashi zvese nekutsanya. Imwe problem yandiri kusangana nayo, ndiri kungonyengwa nevarume madhara naimi. Chii chakadaro? Shuwa kunyengwa nemurume ane 40 years zviriko here? Iwewe uri musikana zvinondibhohwa. Ndibvunzirewo kubva kune vedare renyu kuti 24 years ndinganzi ndakurisa zvekuti ndichashaya mukomana asina kumboroora here? Veduwe hanzi nevamwe kutonyengwa nemadhara vanotoona kuti wachembera, asi ndine bhodhi diki kaya ini kuda hangu ndachembera pamweya.
Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Kune avo vakatumidzira messages avo, please ndapota musandigumbukira, because some of the things that happen to me zvinenge zvakatongooma. Unotoona kutoti awa ndiwo anonzi maspiritual attacks, kutotadza kutocommunicata nekuda kwefoni zvainenge ichiita. Asi zvakangooma hazvo veduwe. Zviri kwakomana kuti apa unenge utori kana ne20 kana 24 years, but vanhu vanenge vachiti kana vakasangana newe ukazoudza munhu makore ako, unototi ndanga ndichitofungidzira kuti maybe utori kuma 30 something years. Saka ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini womukoma ndakashungurudzwa nastep mom vangu, especially apo pandainge ndichiri form 1 ndokubva ndazotiza pamba. Ndingadai ndakatokwanisa kutoenderera mberi nechikoro semunhu ainge achigona chaizvo kuchikoro, but step mother vangu zvavaiita ndezvekuti ndaiti kana ndabva kuchikoro paya, kana ndikatanga kuita zvemabhuku ndichiverenga ndichinyora homework, vaibva vatanga kundirova kuzonosvika vachindimanikidza kuti ndige ndichiudza baba kuti ndainge ndava kusada kuenderera mberi nechikoro. Baba vangu vakarwadziwa chaizvo, but vakabva vati kana zviri zvo zvawasarudza mwanangu, hapana zvandingazviitawo. Ndokubva ndazotsvakirwa basa ndikazotiza pamba. Mukoma, ndinorwadziwa nezvandakaitwa nastep mom vangu, but kuvachengeta ndinotovachengeta step mother vangu ava, nanhasi uno vachiri vapenyu zvavo. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Please let us talk about this issue in the comment section. Zvakangooma hazvo veduwe.